Kushiro, Namista kuti tenhu yekuCar Sales. Ndanga ndakatogara zvangu pamubhedha ndobva ndatotanga kutambisa zvangu tunyatso twangu ndichizvikwiza bhinzi yangu ndichiisa zvigunwe mubechi. Ndainzwa kunakirwa nazvo apa ndakaisa maearphones munzeve ndichinzwa zvangu pono. Kuchemerera kwaiita mukadzi aisvirwa mupono iyi ndiko kwaindipedza simba. Ndakaramba zvangu ndichizvinakira ndega kusvika kunani rangu raakuda kutunda. Ndakanzwa sendabatwa nemagetsi. Ndikatanga kuita kugwinha-gwinha zviya zvinoita foni kana ichivhaibhureta. Ndakatadza kuburitsa zvigunwe zvangu mubesha nekunakirwa sikana. Apa ndanga ndakutonzwa kuti ndatozvitwindisa kare. Semunhu aiita one man band aka bonyora, ndakatanga zvangu kuzvidhonza matinji angu zvinyoro-nyoro. Kunyange zvazvo ndaive ndatunda asi ndaive ndonzwa kuda iri mbooro chaiyo. Asi kwekuiwana ndokwanga kusipo. Ko, zvandisina hunhu nai. Ndakutotaura zvemubhurugwa mangu ndisina kukuudzira kuti ndini ani. Sori zvenyu, ndiregererei mufunge. Zita rangu ndinonzi Nyaradzo asi mafiya rangu rinongonditi Nyari. Handina zvangu mwana asi ndaimbova ndakaroorwa zvangu nemurume takazvisepareta nenhau yesviro. Money is not a problem to me. Ndakasika zvangu zvakanaka pachiso zvese nepachimiro. Inini hangu handidi kunyeba. Sviro ndinoida ende pasina sviro handigari. Ndoda romenzi, kudyiwa beche zvese nekutundirwa. Zvichireva kuti I hate condom. Ko, ndingadya switi riri mupepa. Sasoja love ndinotoda iri yeke yeke. Ndiri pakati pekuzvinakidza zvangu nekudhonza matinji. Ndakanzwa kugogodza pamusuwo wangu. Zvisinei, ndakazvimonera zvangu tawo semunhu anga akubva kunogeza. Ndichisvika ndakabva ndavhura dhoo rangu. Wanike, uno murume mutsvuku akanaka. Apanga akapfeka zvake zibhachi kuratidza kuti kwanga kuchitonhora sezvo kunze kwaiita kakunairira. Ndakamubvunza kuti anonzani. Akati anonzi Mr. Putiti. Ndakamubvunza zvaiva afambira. Akati aiva abva kuCar Sales kuzoclaima balance yavo yandange ndisandapedza kubhadhara. Mr. Putiti akaburitsa zvavo envelope imwe yekaki. Ndobva vanditambidza ndobva vatotanga kuenda. Ini ndakapinda mumba ndobva ndatora remote yekugeti ndobva ndarivhara. Ko, iye anopenga here Mr. Putichin? Anoda kuenda kupi neweather yakadai? Ndakabva ndatanga kupopota zvangu ndiri musitting room mangu ndichimuona achienda kugeti. Pasina nguva ndakanzwa knock zvekare. Ndakaenda kudoor ndikabvunza kuti ko, chinhei mukwasha? Zvikanzi, sorry henyu. Ndaona geti rakiwa. Ndamuchikumbirawo kuti mundivhurire. Ndakabva ndangoti okay, mirai nditarise makeyisi mumba. Ndakapindura zvangu ndichitofamba ndichipinda mumba. Ndikasvikonogara zvangu koma kizi ndaiva tsvagire kutsvaga makizi kweichera ndimi. Ndakanzwa Mr. Putichin uya akuti nai madza mamawana here makizi? Ndikati ndakabva ndapindura zvangu slowly ndikati handisati, pindai mukwasha mundibatsirirewo kumatarisa pamwe adonhera musofa. Ndakaona Mr. Putichin vachipinda vari sirias vachibvunza kuti sofa ripi nhai ambuya. Ndakabva ndangoti iri mukwasha ndichiregedzera taura ndanga ndakamonera. Ndakabva ndangoti sari mukwasha ndobva ndakurumidza kuda kurinhonga. Takabva tatungana musoro Mr. Putichin vaitoda kunhonga tawauriya. Ndakabva ndangoti sari hapana akakwanisa kutaura tawauriya. Takangosimuka tese takabata musoro yedu ndobva tatarisana. Pandakada kuti I'm sorry takabva taitira pamwe chete. Ndobva taramba takatarisana mumaziso chaimo. Akabva atanga kufambisa maziso ake achifamba neni achidzika neni akasvika pamazamu angu achidzika kusvika asvika kubeche rangu. Ndakabva ndada kutora tsauriya ndobva andibata ruoko. Ndobva ndaramba ndakamutarisa mumaziso chaimo. He started walking close to me. Ndobva asvika kumira padhuze neni pekuti I could hear his breath. Ndakaona Mr. Putichin odonhedza mafiles awanga akabata nerumwe ruoko. Ndikaziva kuti chavhunduka. Hapana chandakakwanisa kutaura iko zvino cause ndanga ndakutonzwa kuti ndapera basa kare. He started touching my arms. His touch chetika. Akabva anditema nayo kiss iya inosiya matepa malips. Ndabva apo kuta malips angu achimapururuzira nechigunwe chake chihombe ichi.
ndakafunga kuti ko zvatopera kaini izvo akabva atoende ataka nezidhipu wani rekuti ndege ndakazongoona ndabatirira tichikisana tichidzoka nenhende shure kusvika tanodonhera pasofa ini nepasi Mr. Petitin pamusoro ndakaona ava kubvisa zibhachi riya faster faster uku achi uku kisi yakanwa kudaro vachibva vabvisa bhande vobva vavhura zipi yavo faster faster uku kisi yakangomwa chete uku ini ndanga ndichirwa nemabuttons esheti yavo vakangopedza vachikatanura sheti ndokuikanda hamhinuko yakanodonhera ididi west time vakabva vatoibayirira mboro yavo ndakanyatsoinzwa ichipinda ichinyatsotsvedzerera ko ndainge ndatota kare ka vakabva vatotanga zvavo kukoera slowly zviya zvokuti inonzi pfee unyatsoinzwa ichibuda yomboba yakabhinzi so amai ichiita senge isingachade kudzokera uku ichiiswa yobva yadzoswa uku kisi yakangomwa pese payaipinda ndaita kunzwa kuti yes ndakapesera ndongonzwa magetsi chete muviri wese ndikatunda Mr. Putin vakabva vazondifongoresa guys ndobva vanditi pfee vakomana ndakasvirwa zvokuti vaingonzwaka sound kemporo chete kuti nglov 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 apa machenda achiita kuti pa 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 rakazoti roda kutunda zvino rikati rowedzera spidi ndakaita kusimudzira chioni changu kuti nyatsopinda yese ndakazonzwa oh yes fak uku achiita kugwina gwina ndiye tsatsatsa munhu achibva adonhera pasofa akamboramba akarara achizororera ipapo ndakabva ndatanga kunzwa dzimwe nyere after ndatunda ndikanyatsonzwa kuti apa munhu anogona kungomuka ipapo onhonga zvimafairs zvake akandisiya nenzara apa ndatomuwana ndakuvara zvangu nekubonyora ndakabva ndatanga kumuyamwa muhuro nemumalips kusvika kunzeva uku vakanzwa Mr. Putin vota kufemeruka iko zvino ndikamubvisa trouse rake rese iye akanga andisvirariri mumavhika mboro ndanga ndisina kumbowana nguva yekuitarisa cause akangondirova quick nekutoibayirira ndakaitarisa ndikaona hei mwana anga akatakura zvake iyeye zveshuwa Mr. Putin itype inofarwa kufamba akaita kukotamisa musana okufamba achizorerera cause akatakura muzupwa anotofarwa kubhadhariswa iri luggage itype yaiya kuti kana akaenda kumabharaki haadzoke zvichinzi akuda kubhomba besi rese kana ndakamboona mboroka pana Mr. Putin aikanditsanangura guys imagine tsinga dzaiva dzakaita kuti tande tande apa mboro yave yakaita kufema uko kubhenderera kunge bhanana ndakanzwa kumirira kuti ndini here nyaya ndasangana nemboro yakadai so makuseni so semboro yaive yakatomira kare hazvina kundinetsa ndakabva ndaibayirira mubeche mangu iye akaita kurarira zvake pasofa kudai ndakaona ondibatirira mazamu angu ipapo ndakanzwa beche rangu kunyatsokutinyakata kutota Mr. Putin aita kumukirira akabva aita kumukirira achinohaka nyatso yangu uku akandibatirira masigaro angu ndichiita kukurungira eish amai ndakanyatsa kunzwa kuti handichakwanisi kuita sei uku ndikuyamwiwa uku ndikukweira eish Mr. Putin akaita kunonzi kunditenderedza brain zvekuti ndakangonzwa ndaita sendabatwa nemagetsi ndiri pamusoro kudaro kana kumuvha ndanga ndisisakwanisi ndakurirwa nemafeelings iye akazviona ndobva anyatsondibata zvine simba ndobva andirova almost 10 strong shots dzainotunga kuchibereko ndiri pamusoro kudaro uku zamu richiita kusvetwa zverafu amai ndakaita kuridza mhere ndichiita kufashukira ndichingoti bebi kani bebi zvakwana bebi zvakwana kani ndava kupedza ndokunondifongoresa fast ndokuipinza fast ndokutanga kundikoirira fast fast as fast as he could mazamo angu aisaita kumanzwira tsitsi apa aireverera bhora mberi akaita kukotamira uku achiita kupfanya mazamo angu akazopesera aita ekubata tumatils achiita kudhonza uku achikwaira fast zvekuti akaita
akaita kutunda masterms ekudurura zvekuti takambostika takadaro achioffloada. Amai apa aita kupisa ndokuzosiyana anyatsopinda ese. Iri ndiro zuva rakaita kuti ndinzi amai tanaka. Chero nanhasi ndava kutonzi Mrs. Putin. Baba ivavo nanhasi tinongosvirana rough zvokuti vanondipedzera.